Tiri muno mudare raMambo Goredema paita nyaya yanetsa pakati pasekuru nemuzukuru. Pane nyaya inoti baba vanobereka sekuru vakashaya vasina chavainacho. Mushure mekushaya pakazoti mai vashaya vanova vanobereka sekuru. Vanatezvara vakauya vachida pfuma yavo sezvo mukwasha anga ane zvaakanga asina kuroora. Muzukuru anova mwana wehanzvadzi yasekuru akatora mombe yake ndokupa vana sekuru achiti chikavhai ngava rakanga rasiyiwa nasekuru. Asi vana sekuru sezvo vanga vasina chekumupa vakati tichakubhadhara nemunda. Asi mukuti vachamubhadhara nemunda vakakangamwa kuti mushakabvu uyu akanga asiya mwana mukomana. Saka naizvozvo muzukuru paakapiwa munda akazochekera sekuru vanova ndivo mwanakomana akanga asiwa nasekuru vekusiya chikwereti. Nyaya iyi yapinda mudare raMambo Goredema nekuda kwekuti vaviri vanoti sekuru nemuzukuru vari kunetsana nenyaya yekuti sekuru vari kuti vari kudawo munda mukuru muzukuru achiti ndakabatsira vana sekuru mushure mekunge vaita dambudziko saka munda uyu ndakautengeserwa nana sekuru. Nyaya yapinda mudare mambo, mambo Goredema kuti pawanikwe ratingati yanano pakati pemhuri mbiri idzi. Ngatinzwei zvizere vachipinda mudare mamambo Goredema vachitsanangura. Tikaenda pamunda pacho hachingori chimunda hachisi chikuru maningi. Vanhu vakanga varipo havazivi nezvepo. Aiziva ndiye baba vacho akanga ari kuno zvenyika naMatsike. Ndokuvabvunza, munoziva here mese muri apa makanga muripo here paitirana vanhu ava? Vanoti ah, tanga tisipo. Tikati saka hamuna zvamunoziva. Ndiani ungaziva zvakaitirana vanhu ava? Matsika akati haa, chakaitika ndechekuti takati mukomana uyu haufanire kuti uinde kudare sezvo takaitirana nemuzukuru, saka takazongonzwa kuti uyu akazoenda kudare andamuti siyana nazvo, saka ndikuzoona ave panapa zvinova zvaitaura vanhu ruvaone zvenyika. Saka vakomana vati tichiverengai vaverenga uyu nekupa zvimaika izvi hazvina bhuku racho napano harina ari pamwe tiri kupi zvakangosiyana mbichanani tikatonosangana nechina ndosaka vauya. Saka muripo ipapo ivo vaviri vaivepo vose vakakwana. Pane vakanga mama vando vanga vasibo ava nemukoma wacho waiti musabata asi kumbure niye uyu yaiti ndaida kunza kwamambo ikoko tikati unouya iwa urambidzwe kuenda kwaunofunga iwe fezona hauna zvaunoramba kana uyu akati ada kuenderera mberi. Vaviri venyaya iyi ngavasimbe ambomire zvinhu. Right, chii chatoda kuzama kuita toda kuti nditsanangurwa neava ndizvo here zvakaitika uku ndizvo here right apa aiti anoda kuenda kwamambo ndo haana kukupira chichemo chacho chaaidira mambo. E, pakutanga akamboti makandibata nekuseri kwemaoko tikati sei zvikanzi zvaifanira kuita nyaya yangu hazvisiri izvo apo akanga asina kubvisa ma zvanga zvataurwa kuno tikati aiwa iwewe unobvisa zvese complaining yako wozoenda kwamambo uchifamba una mambo usingati zvakataura iwe unozvitinya zvawaudzwa ndozvaunoita wozosimuka kana vapedza zvanga vakuudza ndopazonomaliza seyakadaro. Hatizivi vana baba kuti zviro zvarondedzerwa nemati ndizvo chaizvo chaizvo kana nechinyunyuke here pane zvakaonekwa nevedare. Saka Vanoda kurima ipapo pamunda pavakanichekera padiki panotomirira ipapo. Mava muchida pavari kurima ivo muchinjani here? Eh. Iwe wotora pakuru, iwe wotora padiki. Kana munoda kuchekerana zvakaenzana. Echasununguka, simudza musoro wako. Toda kutaurisa, toda kuti vanhu vese vanzwe. Tabvunza zvakanaka naka ndati inini iwe uri kuda here kuti muchekerane zvinhu zvakafanana kana kuti wotora ipopawo pakuru iwe wotora padiki. Ayi ndoda side pana. Uri kuda side. Alright. Side ravanhu ndorauri kuda iwewe. Wanga wambokuwana sei kuno side kuti ushaiwe side ravainaro? Ndovakakuchekera. Saka uyu hanzi hanzi ane alright. Ah, hanzi vakakuchekera nechikonzero chii? Tongoti pamusoro penyaya yakaitika ndeyekuti ini muchembere wangu vakashaika. Vashaika papa ndifunga vana mudhara ndivo vakatora muzukuru vabva vati iwewe chipfuwo kana une chimwe chipfuwo chiendese pana vatezvara vavo. Ndobva vaendesa ndobva vati iwewe kana achinge taona zvinhu zvako tokwanisa kukudzosera isusu tobva tapiwa munda wedu. Ndofunga zvinhu izvozvo hazvina kuzowanikwawo panguva ndobva arima munda uya. Saka izvozvo ndaendawo Usingatambe tambika, nyatsotaura toda kuti pfungwa dzako ngadzive panzvimbo. Taurisa maningi. Ndaendawo kwandakaenda ndopandakatsvaka mombe yandaiwana. Taenda nayo kukapera havachadi mombe vaunganana. Ndo nyaya iyo. Apa vachikuchekera iwewe, handikuti kuti wakachekerwa naye, vakakuchekera rini apa? Gore rino here, gore rakapera here, gore rapera kupera? Dai gore rapera. Ndopazvakaitika here? Eh. Ava vachitaura nana baba vako vakange vawirirana kuti vachakuchekera here kana kuti vakange vamupa pesi uyu? Saka zvekuzocheka zvakazoita chido chake. Saka chido chake chakaipa. Ngati ngatitaure. Iri payakataurwa kana una nziyo saka wanza ndada kuitira kuti vamwe vakange vasipo nevamwe kuitira tigone kubatana tese tipinde muchumba kuti tinyatsokuona kuti pari mistake ndepapi kana kuti patingasore dare ndepapi. Uyu wapiwa zvachose panzvimbo ipapo nekuda kweproblem yemukati memusha menyu imimi yaasina kuuya kuzokumbira uyu asi kuti vekwenyu ndo vaenda kunokumbira kune uyu handizvo zvakaitika kutora chifuwo chake wobhadhara asi iye nokuzosenza kuti no sekuru hatinga kunyange zvangu ndabatsira ndakadai ende ndawaniswa zvandawaniswa but solution iri pano ndeyekuti ndotogurirawo sekuru magurirwa oti no iwo sadza rawa nemhaka yawazondigurira iri ndakutoda rako sadza iroro rauri kutodya iroro because ndochera chairo chairo iroro manje asi ndinawapiwa nechido chemunhu tingati ari mistake here pakuitika kwazvakaita hazvo but vanhu pavakatenderana vanenge vatenderana vachiti vachadzimana vakanyorerana pasi saka toda rinozvibhilivha sei kuti zviri in agreement pasina mawritten document vakawirirana iverbally kai ndizvongotaurirana generally iwe wazvibhilivha papi kuti vakawirirana kuti uyu kana akazinga aita nhanikiro uchadzorewa ndomutauro wavaita zvekungotaura ko kana vanga vambodhakwa mbichana zvavo vachifara havamwi doro ko kana vanga vamwa tii zvavo vachifara zvinongosiyana kani because mutemo zvaunoita bamnini mutemo unodai so kana chiri chunhu chatiri kupinda muagreement each and every panoita changes ezvinhu panobatwa bhiro iri towirirana senzi yekutaura zvebhiro iyi inyaya yekuti hapana munhu anozoita machanges mamwe asipo mune zvatakanyorerana uri pabata nhau yenyu yatiri kutaura nezvayo iyi yakatonyorwa pasi hanti yakalogwa pasi mastatement iwaya akanyorwa pasi hakuna anogona kumachinja dare harigone kumachinja iwo haugone kumachinja asi kuti tese kana ikange ichiyoika nhau ikanzi yakuenda kupi chavanobvunza ndechokuti vagoridema makatonga nhau iyi ee. So tikavabvunza zvine musoro generally vanogona kusaziva kuti vakaitonga vaiti kudini, but bhuku rikazobvunzenge ravhurwa manje rachitariswa bhuku riya rokuti aiwa nhau iyi takaitonga tichiti zvakati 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 zvakati, that's why bhuku richivapo. Zvino kana zviri zvinhu zvekutaurirana zvekutaurirana zvekutaurirana, alright, kana ivo vaitaurirana nana baba, ivo waiva kupi? Aini ndakatozongoita zvongoudziwa. Nani akakuudzira? Iye ndiani? Iye munhu iye ndani makuhwa manje iye? Ivo mudhara. Kuti ndo zvazviri. Saka nhasi vari kuti kudii? Apo vangabvutudi kuti vari kutaura kuti hanzi takafanira kuchida zvino, asi Ndopesaka vanhu vandiwaona wadzokera point yangu yanda kutsanangura kuti nyaya iripo ndeyekuti zvekutaura generally hauna machances ekuwina nhau iyoyo, hauna. Asi kuti chinenge chakakosha manje ndechekuti uyu kana akatora akakugurirawo munda wekuti anosekuru inini chidai, hongu ndabatsirwa, inini ndabatsirwa, because dambudziko rakanga risiri reuyu, dambudziko ranga riri rana baba vako, rakanangana nemukati memusha wako iwewe mababa vako. Pamwe hama dzimwe dze dzakaona kuti isusu kuti tibatsire zvinhu zvamu kugara vanhu munogona kusamurirana zvakati takutasaka, but po zvoita mumwe anosacrifice hake, no, that's better kuti ndiasiste ndakadai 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 kuitira kuti tiite cover up ngava rauya isu sara zvotichionesana maonesana ndokuonesana kuti hapana pekugona. No, panga pachimbori mwana asekuru vako iwa chirima hako, ndokuzviwirirana. Kana vazviwirirana, kureva kuti ndozvaitika. Belief yekuti tizvitende pano kuti zvakawirirana inyaya yekuti uyu ane chaakabvisa chiri kuitiswa nevabereki vako, ndichokwadi akabvisa. Kudaro panga pasina vabereki vako izvozvo, pasina vari kuzvidavira nezvazvo, tinge tichitipo pamwe mombe yake yakarasikawo kana kuti yakadii. Manje muri kutoidavira kuti yakapinda mukati memushoko kwenyu iine chinangwa chayo chayakagadzirisa chakapa kuti imimi nanasekuru venyu muwirirane. Saka uyu tingamupe voto baba Ameno vamwe ipapo ipapo achiti iwe unotovachekerwa nemuzukuru arapa ndakakuchekera. Kazhinji nhau handiti yakatongwa here maiko iye tichiregai kuramba ini ndandichidzokera sure nemhaka yekuti ndikange ndisipo, nokuti hatidi kuidza zuva tine the same case. Imimi pindai papoint iripo pari zvino, une kuonesa mwana tikuonesa uyu. Ndimuonese kuti iwe uchipiwa munda nemuzukuru uchichekerwa wakwabva kutsika yobva kushanda, ukaona chinhu uchipiwa wakuchiita wati madii mawirirana, dai usingachidi zvakaita mzungu kuti pabunona unokwanisa kurima because handisi zvaitira kunochekerwa munda ine wakutora nguva wanenge wakazoita zvaicho pari nepa. Vangoti wakawanda. Kawanda ndikuti wanga watogutsikana kuti hakini chishanda kuti akuti atowirirana, dai pangutoona kupada kutoda a izvi zvaitwa asiri izvo handitopariri panhu pamuzukuru zwa ndisimba kuti muzukuru azokuchekera munda uri wako iwe kuti a ndichekera kura kuti makange mawirira damba mawirira muzukuru aikwanisa kuti munda ukwenya kuchekere ndo kwamapinga ndo kumapinga asi kumapinga simba tazokuchekera uri kumapinga kuri mamawirana makamawirana. Saka dare rauya uku, iwewe ndochichemo here chawaida kuisa una mambo chekuti unoda pakuru? Eh. Ah, alright. Regedzai tidai. Nyaya iyi yakauya muno mudare. Ndikaona imi kuti ah zvakakodzera kuti ndidaidze mai kana kuti baba veuyu musikana, vanoreva mai vaFaison, kureva kuti ndivo baba vemhuri yasara pamwe chete nazvenyika. Ndikati mai vauye vazopinda pakati pevana vavo, uyu mwana womwanakomana, uyu mwana womwanasikana, akaitirana zvinhu zvipi izvi. Ndobva ndachiona ini kuti kumwanakomana baba vake uyu vakafa, regai tichitora vanove ndivo hanzvadzi chaiyo chaiyo inoberekwa nababa vemukomana uyu vagopindawo pakati. Zvimwe dzenguri dare tinogona kukanganisa kusaziva kuti mhuri dziwirirane, ivo vane umwe muono unotionesawo kuti ano sezvo vari vana vangu vose vari apa neapa, iwe Faison unofanira kudai, iwe unofanira kudai, vomira sababa pakati pasina mangwana gakava, pasina mheremhere panyaya dzevana vedu. Amai, simukai. Momirai gogo zvenyu, musavhunduka, musatya. Ehe, ndokumbirawo kuti vana vamira umu, vana venyu vose. Ehe, ndimi baba pane vana ava. Hameno samai dare rakateerera, mungapodza vana ava sei? Zvingagutsawo uyu, uyu orega kukakavara, zvingagutsawo uyu, uyu orega kukakavara, kuitira kuti musha unogara zvakanaka kumba uku. Honai muone mararamiro atiri kuita. Kune vanhu variko kumba uko vane njere dzavo dzekusaziva kuti kana ikanzi nhasi kudare, uye aende kudare nosara akagara omirira kuuya kweumwe kuti hadai wanga wadai, but pasina zvinozokubatsira, unoramba uchingopedza mari uchifamba uchiita izvo neizvo. Chandiri kuda ndechekuti gogo, pindai pakati pevana venyu vari vaviri, muvapodze, mupodze uyu, mopodza uyu, mukoma nemunin'ina. Ehe, hapana wamungati chii apa, right? Saka ndiri kuda kuti samai mupinda pakati pevana, uyo zvenyika taatiinaye achamukawo omirawo sevana vaita kuti zvinhu izvi zvakabatsira mukati memhuri iyi, vabatsira mukati memhuri iyi. Saka zvinhu izvozvo ndo zvatoda kuti ukama ihwouya husafa, hurambe huchienderera mberi, voramba muchibatsirana. Chokwadi vamama, ndiri kuzvinzwisisa. Mwana wabhudhi wangu uyu, chokwadi anga yanga pake, takashaywa pokubata. Vakafona bhudhi wake uyu, vakati, "Faison uripo here kumba kwako?" Vakatanga kuti, "Nhamba dzefoni anadzo pano ndiani?" Takati, "Ah, pana hapana munhu ane nhamba dzefoni." Ini ndakataura ndega, ndakati, "Aiwa, ndiye mutsvagani, kune munin'ino wangu ane nhamba dzacho, anenzi Mai Chipo." Zvechiwa ndakasvika, mwani komo wake akatora nhamba dzefoni dze, akafona ndiripo ini, "Marondera uripo here kumba?" Akati, "E, tiri kusvika izvozvi." Ndakapinda murodhi, ndakaenda navo ini, ndakasvika, ndakasara pamba pangu. Vai vakadarikira kupi? Kwamaronde. Vakasvika vakamutsa Marondera nemukadzi wake akauya naye. Ini mai ndobva ndaramba ndamira kupi manje, ndakunokumba, ndagara ndiri kumirira vapi mhuri yangu ironge nezvinhu zvayo. Chokwadi murume uyo nemukadzi wake vakapinda mudanga ravo, vakatibetsera mombe yanga yariwa nevatezva. Vakatibetsera mombe iye, takatora shuwa, takasuka, takaita nayo. Vakasvika kuye, vakati takavatondedza, vakatenderana nayo. Bhudhi vake varipo uyu nhasi uno. Uye mukomana akafona ndiripo futi, akati, "Vatete nababa, mwana uyo asingashungurudze chi muzukuru, muzukuru uyo watidi watibvisa mumoto mangava anga tisingagone." Ndiripo ndakati, "Namwana wanzadzi yangu, uri kuzvinzwa here? Anetenda ndiripo uyu." Ndipo anetenda akaona ndavhana, akaona shamwari dzake wakuti amai vaiva nepengo. Ndezvanengoita uyu mwana wangu chaiye kuti asiwo mumwe munhu. Amai vangu kuda vanga nechipari, handina chipari amai vangu. Uyu mwana uyu mwana wanzadzi yangu chaiye chaiye, ndiri mukuru wavo, but ateerere, aneteerera zvemarai. Akasvika izvozvo azibva kumanzo kuti matongo manzo kudii, votaura zvanenge ataura zviye, vemutinda kumberi. Maona manje, kudai asiteerera zvanditaura kuti mwana wanzadzi yangu, munda pawacheko waipopo nekumwe kumunda kwedu kuko kwairima mwanukomo wake Remiji, pane kwana pakuru, regera muzukuru arime. Anenge asina kana mbovhura asvika ku anenge asina. Ini ndiri kuitira kuti ndimi vamambo, vana bazi baba vangu mese mendirarira vana vangu ava. Uyu namba wani ndi asingandinzwisise, mwana wabhudhi wangu ini akonera kundiremekedza kana kuti aremekedze baba wakafanira yasiremekedza, anenge asiteerera zvetaurani vamwe. Aiwa, mirai, hamuna kuenda pakati. Ndati ene pakati pevana vanhu enyu, matenda divi. Kana mukadaro, kana ndadaro, mukaenda divi rokuti uyo ateerere, kurati matore divi. Ndati endai pakati pevana vanhu venyu vose. Vari vangani? Vaviri. Vari vaviri. Kuti aiwa ka, iwe Faison, dai wangu adai, iwe dai zvamutaura, ndini baba, hapana kuzvipikisa. Mambo vakateerera kuitira kuti musaende divi, nokuti honai muone chikamu chakatambiwa naFaison. Hongu akubatsirai uyo, haana kuonawo badzi kuti mai vake ndo vafa, baba vake ndo vanga vasina chunhu. Asset yemunda uya uya hausi wake uyu, ndowababa wake, ndiwamai vavo futi vakafa, ndo muridzi wemunda. Sorry vana vangu, kana tichitaura nyaya dziya dziya, towatichara tichinzwisisana kuti kufamba sei nenyaya dzipi. Asset rakatengeswa munda. Nderaamai vaya, nderababa vake uyu, ndoranga riri aseti rechii remunda iwoyo, ndorakabatsira ani amai vake kuti vavigwe, amai vake kuti vatengeswa pazvinhu zvake zvaani zvaanenge ainazvo. Saka nhasi ino inhamo manje yavapo amai yamasara nayo ndeyokuti zvipukwa zvahanzvadzi yenyu zviye nyange hanzvadzi yenyu yanga iri murombo, ndiye tiri kuda kuti musavarase, garai nawo padhuze. Uyu wawana wakadambuka ane mwawo uyu womwawo pari padhuze, vari vose pamwe chete. Kana vari vose pamwe chete kureva kuti machengetedza mhuri dzenyu. Ini hanzvadzi asakaita kurayira mashoko api wayo, ndatingada kuti nditi aiwa mwana wanzvadzi yangu eh, newofaisoni kana dai maamuchida handisati ndagara nemi pasi, ndokumbirawo vana vangu tingoendawo padivi tiri vangani? Tiri vatatu, tiripo 4 tingoonesana kanyaya aka. Zvandinga ndafungawo endesa baba wenyu munditi apa gogo muri wrong, zvandinga ndafungawo muti apa muri wrong, kuitira kuti hatite kuti munhu anoenda uko woendawo ati manzwa ataura kudhara kuti ndenda divi raariye. Isu tada kuti mubvunze kuti ko iro divi raunga uri neiri zvasiyana papi, ko iyo pfungwa dzaakamboita kuti akuchekere dzakafamba sei? Imogona kuenda munokuziva kuti zvaari kutaura izvozvowo mwana wenyu anotadza chikoro, vamwe havadzidzi havazozivi futi kuti anofamba sei, but mutata mwoyo murefu tese. Ini ndiri panapa ndinotochemawo Faisoni kuti mukaona mwanangu ka kana mugere muhusha mukataura rombo mose, ah, hapana kumira right, usingazodzvare futi kumberi kuti kana pakaita kumwe dambudziko uyatadza kusvika pamuri woti i i i maona vanhu vaya havasi right. Toitira kuti mangwana murambe makangobatana mai muchingodii muchingobatsirana. Gogo, nyaya ndakupira iyi ihuru iyi, ndikuda kuti imi nazvenyika muri vaviri mukanzere apa, moenda mombogara apo zvamamusina kusangana, zvamamusina kuita muri 4, mondiudza kuti mabuditsei. Handinoda gakava, handinoda chii, zvinofadza Faison, zvinofadza mwana wenyu uyu zvaanenge angonzwawo fine. Tatotedzera zvamuda izvo, tikatapedza nenyaya iyi nechikonzero inyaya yevana venyu iyi, zvokuti kudai uyu uyu dai mwana uyu asina anga asipo, toti 1 2 aita zvimwe zvinhu zvangoitikawo, but iye anga ane mukana wekuti ataure zvinhu zvipi izvozvo. Zvino manje mukana wacho manje tiri kuona uri kudzokera mumba make makare chiko still. Saka ndaudza kuti mupukutiwo mwana musodzi uyu azive agozoona zvaangaita. Faison hazvasvina kushata ende zvaa zvakanaka kuti sekuru vangu batai makadai, isu yatonzwawo kuti mawirirana zvipi. Inyaya isina basa iyi, inyaya yekufurirwa, inyaya yekuwirirana, inyaya inofanira kuonesana kuti semwanawo anzwe kuti zviri kufamba sei. Zvechokwadiwo makabatsira, wakabatsira Faison, but kuita umwe murefu kana paine vamwe vanoda kutauravo mabhii maviri zvenyu kune vanenge vagere zvavo pasi zviri zvokurembesa nhoroondo, timbonzwawo ava vachibuda zvavo panze kuitira kuti vamwe vana vabatsirikane, vagare zvakanaka, vanogara zvakanaka. Pandairima ndipo pandei gogo ungati vatitawirirana, ndawiriranisa vana vangu, ndataura navo mwe wati pandaidii. Pandairima, pandaigara ndakarima, ndirima. Ndikati alright vanhu vangu, kana madaro zvakanaka. Mangwana hapana mwe here anopandukira moti ndakadzvanyiriwa? Akati aiwa, ndozvaataura mwana wangu, ndovandiudza vese. Umadii mamboti a mwanangu, regera zvako sekuru vako. Hazviite sekuru, mombe kana akashanda nemukadziko pano pandiri pano, hazviite kuti muzukuru wenyu ndingabvise mombe kupasa kuti hei zvamunoti. Makanganisa futi, mukakanganisa vanebaya, mafanira kubaya ka. Aiwa. Muti inini mukanza vakabvunza ava, initi aiwa zvewanikwa vana vangu vose, uyu anogona kutora mukadzi weuyu, uyu anogona kuenda kweuyu, ko ndipo ndingatora nedemo ndika kwete kuti hazviiti zveita ko. Alright, muzukuru wangu akandibatsira, totorese muzukuru wangu akandibatsira. Wandibatsira ndiya. Ya, saka tiri kupinda ipapo, inini ngoitei zvandataura. Aiwa, ndizvozvo zvandataura. Chisimukai tinzwa kumana. Takambosvika mudariro. Right, ndinoda kuenda kune ivi. Wanzwa here zvataurwa nemuzukuru wako, mukawirirana here? Ya, zvataura zvose. Ko takawirirana zvedu, vavandi vari pambango vari. Zvamunoita ndokumbirawo kudai so. Imimi muri mukoma nemunun'una ipapo. Ndati muzive nhasi uyu mwana wemwanasikana uyu mwana womwanakomana. Kureva kuti muri mukoma nemunin'ina ipapa. Musanzwa dzevanhu. Mukanzwa dzevanhu ndinokupesanisai. Iti iwe muzukuru wangu pandinako padiki apa ndiwedzere waona kunonga uri kurima here unzoti hakugamuchiri here iwe itii sekuru kana musina chunhu sekuru wangu huya kuno nditaura nemukadzi tinzwe kuti tibatsire sei sekuru so muchibva kuno ndichanosangana nezvimwe zvinhu zvichakunetsai mukurarama kune vamwe variko ikoko vatongi venhema vasina basa vasingazivi kuti zvakafamba sei varipo kumba kwenyu ikoko wosvika kuti haiwa wabatirwa eiwa wangadaiwa but huya kuno kudaro uzozvimiririra haasviki hauyi asi ndimi muri kupesanisiwa manje chandiri kukumbira manje chekuti iwowe ndachifunga kuti pamwe sekutaura kwanga waita kuti unoda pose aiwa haubate pose mai vako ava kana vakatambura sei ucharamba uchingori mubatsiri chete kana iyeyu uyu uchaona zvaanoita manje anomhanya nemota iyeyu iyeyu anomhanya nemota okutakura futi because zivanai kuti imi ndimi vana vanyamunhu ava makadai ava musapindigwe nevanobva uku otaura zvisina basa unobva neuku otaura zvisina basa hakuna izvozvo saka ndiri kukumbirawo kuti endai munogara zvakanaka itii nemuzukuru wangu tawirirana ugozoona chikonyi chinobva nepapi right imimi pakasiyana zvakadii pakuverengwa kwakaitiwa zvinga zvakupa kuti uyu ati endawo sezvo mamawirirana paa pakakura here zvokuti ndakanzwa kuti makumbo fo here hameno kakona kaenda nekuseri hameno whatever munhu ainditsanangurira zvekuti isi tinongoda badzi kuti kana iwewe faison tokumbirawo bereka nanhasi nanhasi uno wese siyana nazvo tarisa nokuti afiwa namai afiwa nababa right kureva kuti imi muri vaviri imi avatomadzwa mashoko anobuda apa vanoenda saidi ngavarege kuenda saidi apa ngavatore iwe iwe ngavatorova iwe voti uda kumubata sei ushe iwe auone here ushe usatorera advantage yekuti uri kuwana kutorera ushe advantage uyonzwisisa kuti no baba vangu varipo asachema achiti baba vangu vakafa inde ndodari rangu iroro ndozvandinoita kuno kana mukange masvika kuno uyo afanira kuchema chibata kumagodzi kuti nai vedu veko kana baba vangu vari varombo nai vedu ve zvayo ndaiodiniwo zvangu tarise muone ayo mboora pachishangwe izi hazvishandi asi kuti gogo bata iwe bata iwe zvakanyanya torai ushe chero akaenda akati nediviri ngarege kuchema chiti baba vangu vakafa amai vangu vakafa imuripo ya saka ndozvanda kuti migara munoita izvo zvenyika bata mwana uyu zvakanaka uyu kana munda wake usina kukwanira waari kufunga iwe uri sababa kana une pamwe pauri kuona ipa mwana uyu paripo pari kutorima ah, ah. singati paripo apasi kutomukwanira aiwa shona ndikutaura yakanaka iyi mambo ndeyekuti whether muri kumupa chero 100 meters kana kuti 200 kana kuti ye hameno kuti makilomita mangani emunda mambo vari kutsanangura kuti kana mwana wenyu aine chichemo imimi ndimi vabereki vapenyu muripo torai mwana munhu chichemo chii havasi kuti makamupa here kana kuti hamuna kumupa aa haisiriyo point point ndeyekuti chichemo chemwana chinogadziriswa nevabereki muri kuona sei tidaro uyo ari uko wakatama aka already anotone pake pakatomukwanira saka asingatore advantage yekuti uyu kana akataura yofona kaiti iwe ibva ipopo dai so aa ngaati aiwa gogo ngaise shoko kwamuri mutarisire pamwe mutarisire aiwa kozoita sekuti acheme kudaro ndoitira kuti asanyanye kufunga kuti mai vangu nababa vakadii nai vakafa nokuti imi muripo uyo ngatadze kusazviona kuti mai vangu nababa vakadii vakafa hati mazviona nemo munofawo nhasi chaiye saka ndokumbira kuti imi endai uku wandirai uku zvakanyanya ndokusina uku handakuti rasei mwana wenyu uyo angarasika ropa nokuti muri vapenyu hazviiti nokuti makaberekwa but wandirai uku itii mukaona akataura zvakaipa uyu nokuti uri kana uchitaura zvakaipa utotaurira neniwo pamba pako handasviki munoona uyo achidzoka woziva kuti wo vanhu vaive vakabatana zvino imi makaenda divi hwani remwana wenyu uyu hamufe makadzoka uku saka ndofanira kuti imimimi mukanzwa uyo akatara mashoko akaipa pane uyu imi iti aa ini pamba pangu handisasvikani nechikonzero ini ndo wangu iyeyo ndo wandaberekwa naiyeyo ndo ropa rangu iroro saka iwo kana wakunditeera mwana wanzadzi yangu kuita sekuti umudaiso ini handizvidi uyo toziva kuti a amai havadeni mwana wanzadzi yavo mukadaro gogo ka Mavabata apa vese apa. Havana kwavanoinda, vanongoti kuvatete. Kuvatete kuripo. Vatete ndiye justice. Vatete havanirire izvozvo. Saka ndokumbirawo kuti musaenda divi dai divi rekuku kumwana wahanzvadzi yenyu. Musamurega akadaro. Ngwaru wakafa. Hakuna anga asingamuzivi. Mai vake vafa. Nhasi uno tikutotarisira nhasi uno kuti Ngwaru ari apa. Ehe. Saka imimimi kudzai. Iye ari kure kungoziva kuti vatete varipo. Saka ndokumbirawo izvozvo eh, vamapinga kuti ndakudaidzira izvozvo kuti muyanane nevana zvavaitawo izvozvo vakawirirana vakafamba zvakanaka kuna kuti kune mapepa edu kunoku titokombaina zvakadaro anenge aida kuenda mberi anouya lc4 redu tinaro toona kuti anenge wina here uvhu rotongwa namambo whether ndarikanganisa whether ndagara pachigodo whether nokuti ndiro randinofanira ndandinototonga decision inogodzoka chitiri kwandiri yoti mambo makatonga sei nekuti ndakatonga sei izvi neizvi yatopera saka ndinoda kuti nditaure ava vakateerera vana kuti aa zvayatova pano peyatopera saizvozvo saka tokumbirawo kuti eh, munogara zvakanaka ndonatso kuti ndonyaya dzatatiinadzo tatenda zvedu Saka inini mambo ndachikumbira vana vabereki veuyu vabereki veuyu ngavasimuke munongori one svikirai zviri pamusoro imambo inini ndanga ndichida kuti pane vava ngapave nedzidziso yakakoma VaChimwaza takuchida kuchitaura according to nyaya yemusha we need a very big big home tisingatora advantage asi iri advantage inogona kuita zvichiwirirana mutera shona yangu Imimi nhasi munohwa sei dera kuchinzi kufa munhu aenda kubotswana wokuti anozvimbomuka wombodzoka wodzoka mukati memusha wake so hama yenyu kana ichisvika ichiona munda uchinzi munda wakaenda nekuda kwekuti wakosi unonzwa sei imimi akafa ndibhudhi hama akari bhudhi ndibhudhi adii namai guru yenyu Muri kureva kuti imimi makatadza kupa help yekuti mugone kusustaina kuti zvinhu zvevana venyu zvisingaparare? Vana vangani nhasi uno vanofanira kuti kumhuri yekwenyu akafirwa motengesa munda, wafirwa motengesa munda, wafirwa ko kudena wanga usipo munda maitengesa chii? Toti bhudhi venyu ranga riri rombe, haana kana munda, haana kana chii chaainacho, haana mudzimai wake wobva afa. Maitengesa chii? Kwakune mhuri. Mhuri yenyu? Maitengesa vana? Aiwa. Ndaenda kuvakwasha. Saka Munozapa vanhu vechirume ka ndogara ndichizvitsanangura inini kuti unoona munhurume panoita problem paita problem anofunga kutengesa hembe yaakapfeka kumudene hembe iyo yanga isipo wanga uchidii unofanira kuzviisa pane vho yekuti ngatiti chinhu chandinoda mombe yandinoda kubvisa nhasi iyi iwe ndati ndodhonza one kudene yanga isipo iyi ndanga ndichifanira kubhadhara nei saka ichocho chiri kuseri chaunofanira kubhadhara nachoka chibhadhare chikabve kuchabva kwechinhu ichi full stop watokunda miedzo tendai mambo wenyu iva vanchingazoti hanzvadzi dzenyu dzamuti varombo mune hanzvadzi ngani hanzvadzi dzedu aiwa dzese hadzisina varume nhai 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 panoda kutsorodzwa nekwasha ivo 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 kwasha ndinoita handifanira kufa nezvaungu kaita nhamoka mombe yatonzi nhau yavanhu imwe semuridzi wenhamo hauna ungadade nekushaya Urereka upi uyu uyu angatore mombe neuye mukadzi wake uyu mandaimaura majiuyu akaita pamangwana kana iye akaita dambudziko uye mwana ane zvinhu akabara nchemumwe uyu ukaona mukadzi anoti murume wasungwa woti ino inonda unosungwa ndinogara mujere unogara kwese imomo kana auya kuno kumusha uya nechekutaura iyo hapana Auchitaure. hapana unofanira kuzviongorora ende hatindisaura itoziva todamara nacho chaimo itoziva kuti kufamba sei uyu haana chanofa akataura nyaya yemombe iyoyo ende haitauriki zvachose kuti anobhadharisa kwangwaru Ane kukuma iye naiwe. Mama. Ndikumbira mwana uyu. Kuti azive kunzi baba vake. Ngaarege kunzwa mari Anoziva sei muchitengesa munda wake? Aiwa, tagara pasi titaurirane. Makatengesa. Baba zvakafamba sei? Mira, teerera iwe. Teerera ndikuudze muzukuru wangu. Uri wrong iwewe. Ndiwe uri kubvisa kaubaba. Uri kuteerera? Uri kubvisa kaubaba pavana. Ndapotsanangura pano ndichiti mambo havatyiwi vanorespect. Uri kunzwa shona yangu? Same applies nemubaba hamutyiwi munodii? Munorespectwa. But nokurespecta nekuda kwehunhu hwani hwako iwe sababa. Uri kubata point yangu? Dambudziko rikange rauya mukati memusha, munoziva here kuti vamwe vanhu vanokudziwa nevana usina kana shamhu yawakambomuisa nekuda kwehunhu hwako pasina kana kumbozvara wakambomuti kungokuona kana anonzwa shungu yake ichi ichinyatsokuona ndaona mumwe munhu ari respected. Handimaona manje imimi muri kubvisa zvati bhachi. Uyu mwana mudiki maningi iye neudiki hwake, so kuda nekuri kuuya pano kuti mambo ndidaidzirei mwana, ndoda kuti ndimbonzwa kuti ti kana kuri kufurirwa nevamwe kana kuri kuti ndikumukanganisira papi sababa vake ndakasara iye worondedze matsanangura ura kuita izvo. So mambo totokurudzira kuti kana vanomudaidza wouya apa wonzwa iwewe kuti zvisoro zvauri kusora pazviri kukupa sekuti hakutoresa. Isu tiri kutora level yedu, tiri kutaura panyaya yemunda nondoyebva tiri kuziva kuti uyu chero kudaro ndingave inini ini chaichai ndiri pano ini ndikaona kuti iwe uri baba asina direction, handikupi ubaba hwako, ndongotsuduruka so chana usara zvako nekunguva wedze kuti baba, but pamaproblems angu nepakuronga kwangu unenge usisipo. Saka manje mumhuri mukugara hazvidi kudaro manje. Kune vana baba moyo vari uku vasiri baba veuyu. Ukasvika zvamuri kutaura izvo havatombokubatana nemwana uye uku. Vati isu zvataiva tiri kuziva izvo taingoona vasingongona vaita zvinhu zvavo. Saka zvino izvi mai hangu pano pandiri sabhuku bacha ndongoona ini. Ndipo baba wavo uyu munun'una waZibika wangwaro. Vana baba chaivo varipo vawanzwa mambo wavo vari uku. Kuzi hama dzeuyu hadzipiwo futi kuti adini arime munda iwoyo. Rava godo manje. Ndobva ndati Rava godo. iwewe naFaison makanyanya kusiyana sei? Musadaro. Ndobva ndamuti iwe usanzwa dzevanhu vese ava. Manga muripo here pasipoti? Tatisipo. Ko makutaura kuti dambudziko ranga riripo. Maida kuti munhu aputikire mumba. Imi mese hatikune tiri kuda vanhu vakanga varipo ndeuina Matsike. Matsike taura zvekutaura uyu. Imi mese nyaya iwe usatevedzera ava batana neushu neushu. Zvinoita zvakanaka. Ndo mashoko ari uku. Chakakosha chete chete chakaita kuti Zvazvinoita kuti auye padhuze pako uyu. Hunge iwewe Usamusore. Uchidhonzera mwana wako padhuze. Izvozvi pakatika nyaya ungada wakamudaidza. Wanyakuno. Right. Mira. Uya kuno mwanangu. Handisi kuda kuti titi uyu. Nekuti iye akauya kwamuri. Muka first day aifanira kuuya kudare. Mukada zvozvo takungotaura zvedu yaya yakapfuura. Iye akazadii nai? Ini akauya akakunzwisisai sababa kuti matinotaurana nani neuyu. Zvazokundikana uyu ndopakatora kuti kureva kuti ipapo ndopawaifanira kuirovera ipapo. Ipapo ndopawaifanira kuirovera. Ende dai pawakangomisa kuti rerekedzai ende kudare. Isina kumboya kuno kudare. Ndopawaifanira kuirovera. Nechikonzero ndopawaifanira kutora mwana vane mwana wako kuti uyu neuyu kuti uramenda kunyara. Iwe uyu munin'ina wako uyu mukoma wako. No. Vakomana tichigadzirisa netinzwi tingapafambisei. Anonzwa mwana. Mutorese ndiye mwana wangwaro haafane ini uyu uyu talent ari apa uyu. Anotaura chii? Anoona mabviti. Asi mwana wangu ini ndiri pano. Ini zvandataura ndingateedzere izvozvo. Ndomutorera padhuze ngauye apa. Ko pane pasaona mumwe baba kunze kwake ini. Kanda foni ndiri kutevera ikoko kaenda mukoma wangu ndiri kuendawo. Vachasara voga voga. Isu tasara tatoga toga. Mina ona kuti ava ndibaba, ava baba. Ini ndiri pano ndiri munin'ina wavo. Hapana ndokurira apa. Asi ndiri mambo. Papa tazozivana kuti uyu mukoma mukoma wangu mukuru. Uyu ndibhuti. Tavana baba ipo patinoziva kuti ava ndibaba, ava ndibaba, tetera ndibaba. Takutokudzira toga toga takadaro. Vana vedu kutevedzera tsika dzipi idzodzo. Sani wewo tevedzera zvatiri kukuudza izvi. Gare pasi ta round table nevana ava. Kana izvo wabva kuno kudare enda unovatora ugare navo pasi novana vangu. Kana ndaikanganisawo apa neapa neapa ndokumbirawo kuti iwe ruzvaro vako vanawo vachasangana neuya kana iwe wabata zvakaipa havawirire vana vavo saka kanzuru sevana kuti vagare vakapesana ita kuti mwana wako wauri kubereka iwewe newangu ari uyu vakasangana bhudhi blaz mkoma muri sei mama tikudii bhudhi unoona pamwe wakutoita kubhawa chinongwa ndiri wose kana vachienda vachitoita zvinhu zvavo vari vose kwati ndiko nongova mistake saka ndokumbirawo kuti iwewewe ita kuti unzi baba hausi baba ka anenge achiona pamwe hausi kumunhu so padhuze kuti auye padhuze newe sokuti ipapa apa pandati tsvaga kana pakashotera kana pane pamwe pauri kufungidza chero chero achirima pamwe uya pauri mwana wanga kuti udiiswa nekurima futi papi apa pano futi iye oneka ndima dzake kwakuti nokuvavhara dambudziko riri musoro make rekuti apa pasi kundikwanira apa ndikadai apa ko apa opa kura kuti unenge watovhara imwe ngava rimwe rakatokura riripo ipapo pauchiona kuti ari kurima here mwana wangu ari kuguta here mwana wangu kureva kuti zvinhu zvako unoona kutodzoka kwauri chinoenda kukorokodza sei vati alo baba muripo kumba tada tisangane panzvimbo yakati bcause anenge aona kuti baba vane rudo neni usatora rudo mukadzi wako kawe wemukadzi wako uya hausi rudo uyu nditaura pakusavira ndichitoziva zvaari zvokuti vana ava ungatodzamara wavadzinga zvokuti avaona because ndemuziva pano nene nhau dzake dzimwe ndotomukanzwa ndeti kwadai mwana wamhanya mwana uyu dzoka apa pinda neapa saka kureva kuti toziva tose kuti hapana kuda tongwe nemukadzi tose totongwa ipo kana tichitaura but kana waya seizvi tekutonga tichikuudza chokwadi saka ndokumbirawo kuti ndanowirirana nemwana wamwana mukoma wako uyu vanhu vasingabati kumagozi paisoni iye amai yako iyi chaiyo chaiyo ndosekuru vako chaivo chaivo ngwaru uyu ari apo akana kuti vadzana vasekuru vese vanogara kunyerwa ndikuenda nasekuru ndinobata botso njalo ndepanobata huku ndosaka ndichiti mai vako ava ndiri kuvaisa uku ukaona ukatuka uyu watuka mai vako ava vakubereka vari apa ava vanofanira kuti pamba pako ndasviki nokuti watuka ini right zvanaka ndosaka mai tachivadzosera kupi uku kwavo papa panofanira kuti kana dai anga vachingada haiwe kana ukabatsira kana ndini mwanza dhabiri murombo nefuru gora uchiita nachuno woitorera chunhu bva apaenda nerimo kwagora kuti rima mupe arime right zvowanikwa wani izvozvo ndozvinonzi baba fine ndatenda zvangu nemashoko angu ndinotaura zvinhu zvinoita kuti uyo asinganyanganyure eh, imimi muchinda divi nditi kana ndiri murombo ndibatsire iye wakamubatsira kamunda kako koko wakatenga turi inini mwana kuti akubereka kuita zvakumubatsira nei kamunda kako kakatowa nekuda kwekuti atambure ati mazuona manje kureva kuti uyu waona kuti hoo vatete varipo vatuka mwana waoni iyi ndiripo aiwa kureva kuti vatete vanoziva ndaifunza kuti musatisiya shit wena wakajaira iwewe kana wakabatsira kumba kwangu right nokuti akubereka kuti ndowa zvino tora advantage kuti hakuna chunhu pamwe wamwana wangu arime right mavatete ya makuziva kana bhurugwa randiri kukupa ipapo mukariita iroro ka munofeka mose mukaenda umu vanhu vakati ha mai vai vakaoma vaizvo vakaita faisoni kuye kudare kuita kuti hauya asi raiti handiteerere aiwaka saka ndozvazvinoita kutoziva isu kuti badzi Eh, imiwo kana mukamuwana munda koko kumiri wana kuri ko kana faisina nawo kana faisona kana wakarima rima kana zviri kubhowa kuti andingatadzana nasekuru vangu give him a practical kwauri makoporo mazhinji apo pana zviripo apo chandaitaura izvozvo ukazviteedzera faisoni ka unoenda nekusingaperi une zvinhu unorarama nekuinda vaisekwa vanoti mangurei ee mangure wazvara munhu taritaone zvipo zvakazvara nhasi ava kutarisa mangure wazvawaneni pano Ashuwa. Very sorry itai zvenyu but ndinoda kuti vanhu mufambe zvakanaka muwirirane iwo sekuru mashoko angu uri kumanzwa ya mwana wako asi ndaida kuti munditsurewo futi baba vangu ya because mudhara vangu ndofunga inini baba vangu vakandizvara ini vakashaya simuka simuka uyana saka vakashayika ivo vari mashoko avanotaura vachinditaurira vachinditi inini handina Amai akafa ini baba wako handitombovazive. Saka ini pamba pangu ndisatombobvira wasvika. Saka ini kubva pavakataura mashoko iwayo ini chero nanhasi pamba pavo inini handisviki. Nepamusoro penyaya iyo vanenge vachitaura. Asi wanzwa here mashoko ataurwa nababa vako vari apa? Ya ndamani. Vati kudii? Vati mundidii? Vati munditsiurire mwana wani? Handi zvavaita? Kureva kuti vari kuziva kuti uri mwana wavo. Zvinoita manje mwana akanaka, kutaura kwako chaiko kwakanaka manje. Iwewe rega kuita sort of grudge navo. Saka iko zvino andimabva kuno kwamambo. Uteerese muzukuru wangu, uteerese maningi. Hapana chinombobva pauri. Vape kodzero dzekuva baba. So pausiri kusvika pamba pavo chii chauri kushaiwa pamba pako iwe? Ukasvika pamba pavo chii chaunoshaiwa? Hapana. Saka zvinhu zvakangofanana. Asi kuti ava vanongoda zita ravo iroro riya rekupiwa respect yatati tichitaura nezvayo. Kuti kana vari baba vako just give him respect. Only. Makadii baba? Enda munzwe moyo. Enda kumba kwavo nhasi unosunga ng'ombe yavo iyovo. Nhasi amai vacho ukanzwa pane mashoko ataurika uye undiudze. Enda unosunga ng'ombe yavo. Vakataura voti ima amai, ina amai vangu vakafa, imi ndimi vapenyu, ndinotora kwani? Tirakuona kuti chikonye chiri kubva papi apa. Nokuti baba Tainzwa nokutsika iye uyu ngaende anosunga ng'ombe iyoyo indine vanhu vari panapa. Itai ita kuti tinzwe kuti kana kuda kuti muone kuti nyaya yatitaura panapa toda kuti zvibude zviri mumwoyo mavo. Apa totozvibudisa so neshoko. Pamusoro iyi mambo, nyaya iripo ndeyekuti hakuna kwazvisiri. Chakatanga ndichakachinjidza baba tivasvikire vanzi nemwana havasi kubatana zvakanaka kana kuti mwana haasi kubatana baba vake zvakanaka. Chakambotanga chii izvi zvisati zvaitika izvi? Kusi pane pataida kumbopindura pana tete ava. Vatete, ndofunga uyu mwana hanzvadzi yenyu uyu mwana wenyu. Kana muchienda musaende side. Moziva here kuti zvinhu zvakabviswa neuyu achazobvisa zvakawanda kudarika zvaakabvisa paupenyu hwenyu. One, ndanzwa baba vachiti haa vana hanzvadzi dzese idzi hadzitorina kana varume. Imimi mukafa imimi ava vafa kudhara uyu anogona kusara aripo. Moziva here kuti anotora chifini mwoyo cheche chekumashure paya hamuvigwi uyu asina kusvika uyu. Akandoda mombe 10 uyu anokunda here kudzibvisa mombe idzi kuti murasiwe? Ane visa. Uyu. Ah, vatete hamuna support mune side. Ah, ane mupa. Ko ndingada kuchengeta. Ah, nyaya iyi haigadzirisi. Aiwa, aiwa ini aiwa yatogadzirika. Yagadzirisika. Ini chataitira ndechekuti apa taudza ndezvetadari gogo. Chataitira ndechekuti uyu Faison asinganyanya kudheerera apa. Ya, kuna kuti akadheerera apa adheerera ini. Ndosaka manzwa vene apa tikutovabatanidza so. Tivazive kuti kufamba sei. Uyu arupisiwo, yasara ari hwani. Saka baba hanzvadzi yababa nababa hanzvadzi yavo vari side ravo, uyu ari side rake. Saka ndopatiri kurevera kuti ivivyo uyu muzukuru wedu baba uyu iwewe chiva nemwoyo wakareba. Uyu ari kutorairwa uyu. Uyu ari kutorairwa. Apa ndipo pane nyaya yese. Because iwewe baba sekutsanangura kwaita mambo tora mwana womukoma wako mwana wako hakuna zvatsanangura uyu murume akuchikunya hakuna kusina marombe marombe bashi azere asi kuti uyu manje mutore iwewe chero kuita a private talk muri vaviri nemwana wako no mwana handiwaona kuti uri wega nyaya iripo inini mwana wangu ndiregerere pa kana pane pandokukanga ini ndinotarisirwa kuti semwana wangu ita izvi neizvi ne zvamunowirana muri vangani muri vaviri iye achizvihwa uyo otaurawo zvichemo zvake muri vangani muri vaviri mogadzirisana zvapera vanhu vanongoona zvinhu zvachinja moyo ka zvamuri kutaura ndikuzvinzwa uyu muchinda mwana wangu uyu baba yake vachifa vana sekuru vake ndakati ndine ndinaye vakandiyanisa ndakati ndibaba wake ndiripo uyu asi pane vamwe vatichai pane mamwe madzimambo anomutaurirai saka ini maite zvona kutoona iti moyo ava ndivari kumutaurira si asingandichii baba wake ndakamuudza mwana wangu ndakati iwe nhau dzese kandisibo vona uyu but munhu iye ane kujamba asi udzwa nevamwe vana sabhuku vaye saka ini ndisi ah mwana uyu ka shuwa ndandidi Aiwa, saka achiri mudiki ka uyu angokura pfungwa dzake dzirikuguma so izvozvi nhasi tiri kubva kunoka tenza dzimwe hazvina basa sando hazvina basa imi ndosaka manzwa mambo vati Imimi kubva pano uri kunzwa mukomana. Teeresa chimanza. Vakuteerera unzwise muzukuru wangu. Mukateerera mashoko atsanangurwa namambo. Munokomborerwa. Andiri kuteerera. Ini ndinodarika. Vamwe vanhu vakafanana na tsika mutanda. Hakuna tsika mutanda ari straight. Uri kuteerera vandikukuudza. Tsika mutanda anotsvaka kuparadzanisa imi muri vaviri uye agone kupinda pakati awane profit. Andoona manje. Saka ukazviziva izvozvo manje ka, ziva kuti wafunda muyedzo. Vanhu vanouya vanotaura vanofuura. Kana apedza kukuudza papi anoenda kunoita ozomira manje akayeva manje kunoti right. Mashoko angu aya ari kushanda here? Akaona muchimarana imi kwavo kwachiwirana anga ichigugudu. Andoona. Wawana chawawana chishoma ringave dhora airtime chacho ukaidzosera baba vako yakakosha. Kunyange ndine miriyoni muhomwe umu. But ukandipa dhora, dhora rako kuti wandipa wandipa. Dhora randirikangamwe. Ndakapiwa dhora rangu nanhingi musi wakati. Ndakaripiwa but mari yangu zhinji yakadii yakaungana. Saka iwe try to go wova pasi pababa vako zvakunetsa daidza baba vako muite private muri vaviri. Ukaona vanhu vanokuuya vachikuti paradzana titange maparadzana kwenyu. Ko iwewo kana usingakwanisi kuvaudza mazano ekumba kwako vanodire kunotsvaka kuti vakuudziwe mazano ekwenyu kumba. Imimi udzanai muri tuna baba vako zvapera zviya. Aiwa zvanzviwa. Ndinoda kutaura zvangu vasati vamboparara vasati vaenda zvavo. Ndiri kumukomana. Ndambonzwa mashoko achiti mudhara wangu ava. Simuka simuka. Ndambonzwa mashoko achiti kuna baba vake mudhara. Izvozvo ngazvibve maari kuti mudhara ngati baba. Hakuna umwe achaita baba vako kunze kwababa vapi Varipo ivava. Ivava varipo. Edha wangaona baba vako asi vagara vari baba. Siya shona yekuti mudhara chero pafoni usambofa ukati mudhara zviri sei ikoko. Iti baba makadii. Chero nhasi ukabva pano enda kuti baba makadii. Tanga izvozvi. Tanga izvezvi. Baba makadii. Ndisa shona yekuti mudhara. Mudhara haisi shona yekudaidza kuti baba. Ndo mashoko angu. Chivanhu chedu chinotoda respect. Tatingopanana respect hapana chinombonetsa pa. Ende chero mukaenda musango maunoenda unoona uchikomborerwa. Because zvinhu zvako zvinenge zvaane midzimu yako yakakutevera vachiziva kuti zviri kufamba zvakadai zvakadai. Iyo zvatanga nekuti pamudhara achina baba wangu. Hamuna kumubvu hamumubvunze nekuti baba wacho vari kuita. Vanga vasingawirirani. Vanga vasiri kuita sei. Tingarambe tozvidzora.